Afrika yedu. Ndiko kutumwa kumurwa mwarikomwa zvafuka kuri pakati pani. Kazhinji patinoparidza. Ndinotanga nekutaura zvekutumwa kumurwa mwarikomwa zvafuka. Nekuti ndopa nemudzi wedu ndopa takacherwa ipapo. Regrana mwari. Kana ndikasimuka ndikati kutumwa kwakomwa zvafuka mwari akomborera kudzidzisa kuramba rake. Zvinenge zvakakona zvakadaro. Regrana mwari. Nekuti pakutumwa kwamurayiro wamwari pomwa zvafuka takaona makomborero panyama. Uye pakutumwa kwamurayiro wamwari pomwa zvafuka pane nzira inosvitsa kuzuri kudenga. Regrana mwari. Afrika yedu. Nekuti regani kudze maitikira zvakaita. Itsidza mwari kuti kutumwa kwamurayiro wamwari pomwa zvafuka kuve pakati pedu. Tsidza Jehovha mwari dzakanga dzatanga kare. Panguva yanova mwari arowanika nekuituka kuburikidza nemafashamo emvura. Kwakuzotuma zveche kuti Jesu Kristu mwanakomana wakarioka kuti arovairwa pamuchinjikwa. Asi Jesu auya panyika nyika haina kumugamuchira. Regrana mwari. Jesu akararama semwana wakapenda. Jesu atarisa nerufu rwemuchinjikwa. Akabva apa chiprofita chikuru manje. Kwakuti handikusiyi muri nherera. Ndichakutumirai mumwe mweya munyaradzi. Iye kana asvika ndiye achadzosera mweya vana kumadzibaba nemweya madzibaba kuwana wavo. Regrana mwari. Jesu apa muchinjikwa akabva azadzisa chiprofita ichocho. Apo mumwoyo akatora pfuma akabaya paduku pajesu. Pakabuda mvura. Kureva kuti mamvura ndo aizosara nebasa roruponeso rwevanhu vepasi rose. Regrana mwari. 1912 varume nevakadzi vaafrica vakaimba pasouth africa. Vakati ishe komore reafrica ngaisimudzirwa zita rayo. Inzwai mitero yayo. Mhinduro yajehovha mwari kwakukurumidza kuuya asi jehovha mwari akaidzosa kumashure. Chikonzero mwari agari panyika ine hondo. Nokuti mugore ra1914 hondo yepasi rose yekutanga first world war. Ndopa yakabva yatanga. Regrana mwari. Hondo iyi ichichiriridza kushamisa kwamwari. Musi wa25 October murayiro wamwari pomwa zvaafrica achizvarwa. Umambo hwamwari huchiburika panyika. Hondo iyi haina kuzomboita mwedzi iripo. Musi wa11 November wakabva wasainirana to-ceasefire. Basa reruponeso rwavanhu vepasi rose richibva ratanga. Regrana mwari. Afrika yedu. Ndokutumwa kwamurayiro wamwari pomwa zvaafrica kuri pakati pani. Hakuna munhu anotibvisa pakutumwa kwamurayiro wamwari pomwa zvaafrica. Kunyange girozi ikabva kudenga. Kunyange ukaita mufundisi, kunyange ukaita muvhangeri, kunyange ukaita bishop, kunyange ukaita kana mwana wemutumwa, hatibve pakutumwa kwamurayiro wamwari pomwa zvaafrica. Chikonzero nei ndichidaro. Tikaona vanhu vanotamba nebasa risamwe tinonzwa hasha. Nekuti Jehovha mwari akatimutsa kuvakafa. Regrana mwari. Nekuti kana ndiri ndakamira pano ndiri chipupuriro chekutumwa kwamurayiro wamwari pomwa zvaafrica. Handiudzirwe nemunhu. Regrana mwari. Saka muchiona tichiganza nekutumwa kwamurayiro wamwari pomwa zvaafrica. Nekuti nerimwe gore umwabereka umwe vari pakutambudzika kukuru. Chikonzero chii chemwanakomana wakanga azvarwa mugore iroro. Azvarwa kwakutorongerwa tsoro nevaroyi kuda kudyiwa achiri mudiki. Regrana mwari. Vabereki vakufona munhamba yeJefferson Road nenzwi bedzi remutumwa pomwa zvaafrica. Vamwe vanoseka vaiti akura nhasi mwana kwakudhischajwa muzuva iroro. Nhasi mwana ndiye amire pano ari kuparidza zvekutumwa kwamurayiro wamwari pomwa zvaafrica. Yeah.
munyika yedu. Amen. Regrana vamwari. Amen. Maimba mega mukatakauya zvemambo wechima. Amen. Nekuti vana sekuru vedu vakanga varipo. Vaitotumidzwa nemasema tunhurirwa. Kunzi ndivo vanochengeta vana. Vanochengeta mhuri. Regrana vamwari. Amen. Vanoitoti vana vasafene nzara. Asi kunyange zvakadaro madzimoni eEuropa haana kumbotisiya. Anti umbranda wamwari pamwe zvaafrica atumwa. Nhasi tigere nemufaro mudzimba dzadi. Zvino varume nevakadzi munguva duku yandinayo pano. Tofanira kuti tizive chinhu ichi. Muranda wamwari pamwe zvaafrica. Basa iri ratakagarira pano muzvara nhasi akaritambudzikira. Munomboziva here? Afrika yedu. Mutumwa pamwe mvuramwa zvaafrica vamunoona ari panhamba yedu Jefferson Rhodesia. Achiri mupenyu aripo pakati penyu. Regrana wamwari. Afrika yedu. Amen. Yati mutumwa wamwari Ernest Pongwa zvaAfrica achiri mupenyu aripo pakati pani. Amen. Zvimweni zvatinoita ngatisaite kunge takuekta kunge mutumwa asipo. Mutumwa achiripo. Amen. Regrana wamwari. Amen. Mamwe madecisions atinoita. Yati hatifani kuita sezvinhu mutumwa asipo. Achiripo. Tinofanira kunzwira tsitsi mutumwa Pongwa zvaAfrica. Makore makumi mana Paulo achivaka kereke. Vamwe vanhu vakatomboseka Paulo uyo atinotafira kereke iyi. Regrana wamwari. Amen. Mutumwa Pongwa zvaAfrica shoko raanaro right now ari kuti varume nevakadzi vakomana nevasikana chemberi neharawa. Kunyange ndiripo. Hatinzwira tsitsi mutumwa handizvei. Iye ndiye anotinzwira tsitsi handizvei. Mutumwa anotinzwira tsitsi kwose kwose ndiye anotiita anotitaura vanhu vaani. Vamwari handizvei. Kubatsirana soni. Afrika yedu. Amen. Afrika. Hallelujah. Hanzi nemutumwa wamwari pamwe zvaAfrica shoko raanaro iko zvinozvi. Varume nevakadzi vakomana nevasikana chembere neharawa. Mutumwa wamwari meseji yaanayo right now ari kuti kunyange ndisipo, kunyange ndiripo, kunyange ndiuye kwamuri kuzokuona ivarume imi, kunyange ndigere kumba, ndinofanira kunzwa kuti mumire nesimba. One. Strong and vigilant. Chechi piri, nomoyo mumwe. That is togetherness, oneness. Chechi tatu, uchirwira kutenda kwevhangeri. That is defending the gospel of Jesus Christ. Who commissioned his servant Archbishop Pongwa zvaAfrica in these latter days to give rest to those that believe. Regrana wamwari. Afrika yedu. Mutumwa wamwari Pongwa zvaAfrica ada kuzotimira nesimba varume. Hapachadi mgwende kwa taa kuende kwa kumateru. Pakuda harume na wakazi wa Afrika magamba chaiwo. Manu anomira na mutungwa mwaripongwa wa Afrika. Regrana mwari. Pesi ya taa kufamba na ya hechadi kupatila pa mpendri wa mwe mwaripongwa wa Afrika wa Afrika unosara. Pesi ya taa kufamba na ya pakuda unye seta kachikwekwe pa mtungwa. Nekuti wa muka wa profita na wazinsiwe ni ma. Wanda kutawusa wa shinji. Kuti watawusa ni wasa na mkuru wawo. Regrana mwari. Afrika yedu. Amen. Varume, varume regani kudze. Mukawana hondo yakuenda nakupisa yakuenda kupera. Regrana mwari. Right now zvinokuita zvichinetsa. But tinozvitora mutumwa wamwari pamwe zvaAfrica 1977. Ari pamanikaleta pahondo ichipisa. Shoko raJehovha mwari arombo kuti Paulo garamba unorohwa nezvimbambaira. No. Afrika yedu. Amen. Kazonzi Paulo yo basa rakafanira kuitwa. Kuparidza kukosha kwezita rani. Nokushamisa kwokuponesa kwangu. Zvichinetsa kudaisa honori tichiita tikudzoka kumashure. Basa rakafanira kuitwa kuparidza kukosha kwezita rani. Nokushamisa kwokuponesa kwangu. Tinenge tapedza. Regrana wamwari. One Petro two. Chibomirai, mirai. One Petro three. Right. Rudo nokutsungirira pakutambudzika. Right. Yes, eight. Pakupedzisira. MaAfrica yedu. Amen. Afrika yedu. Hallelujah. Marinzwa shoko repakupedzisira iri. Amen. Famba. Pakupedzisira. Muve nomoyo mumwe mose. Afrika yedu. Amen. Pakupedzisira muve nomoyo mumwe chi. Mose. Pakupedzisira muve nomoyo chi. Regrana wamwari. Amen. Yoti ndichakuda kuparadza chechi tu. Vana vasina rudo pakati pani. Wavo. Vochakaiparadza kupa kutanga. The African Apostolic Church number 1 yaizikanwa pasi rose.
Bataun akashai waru doso pakai dipau. Jilbab tu ada yang sah korang granama. No cecam cuma iparah hari ni orang bayar ipo. Afrika itu. Cecam orang China bawaan yang cuma sekarang ini cik guma. Granama. Cari orang cekon korang cuma orang pemas Afrika yang lagi macam Cari orang siapa yang bilang orang makumba orang bocil jauh sama biza mana no. Lekar orang bayar cari orang siapa cecam. If I at a constant speed without reducing our energy, those with a church are off and wild. Look for me, Rabbi. Church and us, Kumira, look for a bear. Regranama. If I'm in a family, I'm a no. No family, no family, wrong way. Regranama. Africa, I do. Varume. Hapana kwatinoenda kana sinaro pakati pani. Hada mtumwa mume na moyo mumwe. Moyo mumwe